Moto,
Makadi sangano dzvinira Mwari. Ndinomkwasai mose nezita rakanaka ramuponesi Jesu. Tinoda kutenda Ishe nekuvimbika kwavo. Tinogara pasi toronga tichiti ndo zvatichaita. Asi kubudirira kwazvo ndo patinoona nyasha dzaMwari wokumusoro kudenga. Mwari waita hake kuti atitendera kuti tive pamwe chete, kuti timbodzidza pamwe chete nekudziisana murwendo urwu rwokutenda. Takamirira kuya kwechipiri kwamuponesi Jesu, kwatinotenda nekudavira kuti rimwe ramazuva muchinda achatsemura gore. Woburuka panyika yakatukwa kuti atore shamwari dzake tive naye munhaka youpenyu husingaperi. Ichi ichokwadi chichazadzikisika nokuti akazvitaura anorevesa. Dai aine rimwe shoko raakareva akatadza kuzadzisa, taigona kudhauta iri shoko rekuti rimwe zuva pachakumbanwa nevatendi. But nekuti anozvireva haana chaati atadza kuzadzisa. Zvose zvaangadai akaitira munyangadzi ndizvo zvaachiri kuita nazvino. Bva nyaya huru iripo ndeyekuramba tichisimbisana parwendo urwu rworudaviro, kuti pakuonekwa kwaMesiyasi mangwanani akanaka tigowanikwa tose tiri panzvimbo dzedu nekusatya. Mwari uyu akatendeka kuzvidzidzo zvake. Chaanongotsvaka ndechekuti tirambe tichisundana nekuyeuchidzana nekunanavira chakavanzika chokunamata, nokuti kuponeswa ndekwazvokwadi. Sangano rekwedu runozikamwa nekukuzana. Nhasi makanyarara. Munene here imi panapa? Muchiri kupinda ndinopinda here imi? Mopinda advance here imi? Ndoya tichiri kupinda. Inozikamwa nokukuzana. Ndakaona mwashumairi wachishumaira. Mumwe achidedzera akagara nokoko kuti kweinda nhete hobvu dzinokoriwa nemanda. Mumwe odedzera ari nokokoko tina dzemberi. Mumwe ari nechepakati achidedzera kuti famba dhongi pasi panyoro. Ndo sangano ratiri mukati maro iri raita kuti nhasi timbokumbana tichiyeuchidzana zvazvaiva zvazviri nezvazvichava, nokuti kuna Jesu anoponesa. Nhaurwa yedu ine topiki iri kuti iyo haasati apedza neni. Haasati apedza neni. Haasati apedza newe. Ndiye Jesu muiti nomusiki wako. Uchazadzisa. Haakoniwi kuzadzisa zvaanoshuwira kuti atiitire. Ndinoparidza asinganyepi. Ndinoparidza akakunda guva. Ndinoparidza akaonekwa navazhinji achikwira kumusoro kudenga. Ndinoparidza akapupurwa navatumwa kuti uyu Jesu amunoona achikwira kudenga, sekaendero kaari kuita ndokadzokero kaachaita. Ndinoparidza agere kurudyi rwaBaba kumusoro kudenga. Ndinoparidza muregereri wezvivi. Ndinoparidza mukundi nomukuriri. Ndinoparidza muregereri nomubatsiri parwendo urwu kusvikira chakavanzika chokunamata chazadziswa sesvingu dzaMwari wokumusoro kudenga. Haasati apedza neni. Haasati apedza newe. Zechariah Chapter 3 verse 1 to 7 ndo patichatangira. Zechariah Chapter 3 verse 1 to verse 7. Zvino wakandiratidza Joshua muprista mukuru amire pamberi pomutumwa waJehovha, Satani amire paruoko rwake rworudyi kuti ave mudzivisi wake. Jehovha akati kuna Satani, Jehovha ngaakutuke, iwe Satani zvirokwazvo. Jehovha wakazvisanangurira Jerusarema, ngaakutuke. Ko, ichi hachizi chitsiga chakabvutwa pamoto here? Zvino Joshua wakanga akafuka nguo dzine tsvina amire pamberi pomutumwa. Akapindura akataura navakanga vamire pamberi pake achiti, bvisai nguo dzake dzine tsvina. Akati kwaari, tarira, ndakabvisa zvakaipa zvako, ndichakupfekedza nguo dzomutambo. Ini ndikati, ngavamudzike nguwani yakachena pamusoro wake,
Ipapo vakamudzika ngowani yakachena pamusoro wake, vakamupfekedza nguo. Zvino mutumwa waJehovha wakanga amirepo. Mutumwa waJehovha akapupura kuna Joshua achiti, zvanzi naJehovha wehondo, kana ukafamba nenzira dzangu, kana ukachengeta zvandakakurayira, ipapo uchatonga imba yangu, uye uchachengetawo mavazhe angu. Ini ndichakupa mapindire pakati pavamire pano. 8. Jehovha varopafadze kuverenga kweshoko ravo. Bhaibheri ratibatsira nekutijekesera pamusoro pezvakaoneswa Zechariah achirioneswa Joshua. Remember, iro zita rekuti Zechariah rongoreva kuti Lord remembers. Vanoti ivo Zechariah waiva muRevhi nguva imwe chete waiva muprista. Zechariah unotariswa kuti wakaponewa nguva iyo Israeli iri into captivity muBabylon. Unotanga ministry 16 years after captivity. Zechariah ari kutaura pamusoro paJoshua. Joshua was the first high priest after captivity. Joshua patiri kusangana naye apa ari kurepresenta ancient Israel, even spiritual Israel. Nguo dzaJoshua dzine tsvina dziri kungomirira zvitema oro zvivi zvedu. But kuvapo kwaJoshua pamberi paMwari kubvuma kwake zvivi zvake, kuti Mwari amuchenese kubva mukusarurama, ndizvo agogona kumirawo naiye panzvimbo yake nekusatya, kuti pakati pechita icho chichaimba rwiyo rwaMozisi negwayana, mutemo nenyasha, kukunda nekukurira, agowanikwa aripo pachaunga icho, pa the great reunion, pachamirwa nevakambotadza bhata vakareurura kudarika kwavo kuna Mwari wokudenga. Tiri kusangana naJoshua amire pamberi paMwari, zvagara unhu hwaMwari kuregerera zvivi zvose zvareururwa. Uye kumira kwaJoshua wanga asina kumira ari ega achingopomerwa zvivi naSatani. Mukaona zvakanaka, the word angel iri kushandiswa apa ina the capital letter A, angel of the Lord. That is the angel which is the Lord, meaning Jesus Christ. Saka anga asina kumira ari ega, wanga akamisidzana nevatatu ava, Jesu mudzikinuri naSatani the accuser, ari kupa mhaka sezvaanongoita nazvino. Tisati takumbanidzwa, tiri kurarama munyika yatakazara nokupomerwa kudarika kwedu. Kunyangwe tabvuma kuti tiri vatadzi navaipi, kune rimwe izwi rinoramba richikushungurudza neumwe wagara ari mupomeri wehama. Haanete kusvikira zvazvitsva, haanyarari pakuti pamhaka nekutisundira kuzvakaipa kusvikira muchinda Jesu achionekwa. But chinondifadza ndechichi, kuna Jesu anogona kurereka nzeve yake kuzvivi zvareururwa. Tiri kuona Joshua was interceding before God for his people. Satan stood close by to oppose and thwart his endeavors by bringing against Joshua and his people the charge of sinfulness. The devil pointed to the transgressions of Israel
as a reason why the people should not be restored to divine favor. Ndozvaakanga akamirira nazvino haaneti kumira saizvozvo. But the Bible riri kujekesa pfungwa yakanaka. Hanzi Jesu achipindura anoti, ko ichi hachizi chitsiga chakabvutwa muchoto here. The devil ndopaakaona nokuziva nekunzwisisa kuti yes, Joshua naIsraeri vatadzi sezvatiri isu nhasi, but kuna Jesu pauzima akarwa hondo iyo akakunda akakurira, ari kuda shamwari dzake kudenga, nokuti kukumbana kukuru kuripo. Tichabva nepiko, tichange tabva mumadzudzo ezvivi, tacheneswa, tasambwa. Munogona kuona muvezi wedombo achikungurutsana nokusunda ibwe raari kuda kuveza. Vamwe tose hatingaone zvarichava, asi muvezi wedombo unoona zvarichava. Mazisa vamwe vose tinomunzwira tsitsi kuti unozvitambudzireiko nokusunda dombo risina chimiro. But iye ane kunyemwerera pauso hwake, haasi kuriona riri shapeless, ari kuona zvarichava. Ndozviri Mwari wedu wekumusoro kudenga. Nyika haingazivi zvatichava, asi denga rinoziva zvatichava, nokuti haasati apedza nesu. Unozviziva kuti tiri panyika izere nokufurirana nokufurirwa. Unozviziva kuti tsoka idzo dzinovavira kufambira zvakashata. Unozviziva kuti meso ayo anofanira kuona zvakazvidzwa. Anozviziva kuti miromo iyo inopupura zvisina kunaka. Anozviziva kuti ndangariro dzedu dzinofunga mano akaipa. Ndo zvazviri, but iye ari kuona zvatichava. Nyika ibasa rayo kutiseka nekuti furira zvakashata nekusundira mano awo akaipa. But ndinofara pachinhu ichi, kune ari kuziva zvatichava. Imwe nguva unogona kurarama upenyu uchizviti ini iyeni chaiyo kupinda kudenga kunenge kwauyei, kuna Mwari ari kuona zvauchava, nekuti haasati apedza newe. Nyaya huru iri papa pakusabva mumaoko omuvezi. Rega kuita nharo uri muruoko rwomuvezi. Ndiye padiki padiki ari kuona zvaari kutanhaura nekugadzirisa, nekuti ari kuona zvingu dzake mauri. Tagara hatisi vedu, tagara tiri vake. Zvino zvatiri vake ari kuda kuisa hunhu hwake, hunhu hwaJesu matiri hwaachatora. Saka haasati apedza nesu. Nyika haisi kuzoneta mudikamwe kukuunzira zvakawanda zvinovaima nokuvaraidza, kuna asati apedza newe. Zvinogonekwa nenyika kupanana manickname, tiritese, nekupesana. Nyika hainzwi. Munhu ari muzvakashata kuti mazuva ano ninga ari kurira. Ari kurira, asi uriwe uri kuridzwa. Ndozvinoita nyika izvozvo. Haasati apedza newe. Mukurira imomo ane zvimwe zvaari kuadhiresa, nekuti padiki padiki anosudurudza. Tiritese, haasati apedza newe. Vamwe vasati vapedzwa navo, iko zvino vachakasitika. Tiritese, haasati apedza navo. Imi moti upenyu here wokuti munhu anenge achidedzera kuti ndazotora globe renyu because ramachuwa, kureva kuriputa,
muguka, musombo, mutoriro. Haasati apedza nesu. Nekuti ari kuziva patiri. Ungava upenyu here wokuti unoti ndiri pano papulpiti kumunhu mangwanani. Oti zii. Ofamba kubva panapa kunosvika kumain gate uku. Ozoti bo mudhara. Borato mudhara. Ndimi munese. Haasati apedza nemachinda akadaro. Achiri kuvashanda. Iko zvino vakashandwa. Iko zvino vakasitika. Iko zvino pane pavari. Kuna haasati apedza navo. Nyika ndo inogona kuita right off. Nyika yoti uyu haachaponeseka. But Jesu ari kutiona tapo pakati pechita chichaponeswa. Ari kutiona tiri pachaunga chisingagone kuverengeka. Ndo paari kutiona tiri. Tichibva kupiko. Isaiah 11 verse 11. Isaiah 11 verse 11. Haasati apedza neni. Haasati apedza newe. Zvino nezuva iro Ishe uchatambanudzazve ruoko rwake rwechipiri kuti adzikinure vakasara vavanhu vake, ivo vanenge vasara vari paAsiria, neIjipita, nePatrosi, neKushi, neErami, neShinari, neHamati, nokuzvivi zvegungwa 12. Nekuti chakapararira. But hanzi Mwari wokudenga achatambanudza ruoko rwake. Kuti atiunze kuno kuti Great Reunion Day. Tiri kwese ikoko nekuda kwezvikonzero zvakasiyana. Nemuzvivi zvakasiyana. Wokudhakwa vari uko. Woupombwe vari uko. Wokuputa vari uko. Wokunyepa vari uko. Woung'anga nouprofita venhema vari uko. Vekuvhara nevemastatement mazhinji vari uko. Kana atishanda, rimwe zuva achatikumbanidza. Izvozvo zvose zvapera. Iye Jesu aisa unhu hwake matiri. Zvakaipa zvatanaurwa. Rimwe ramazuva vatsvene vachakumbana. Ichi chokwadi chine misikanzwa. Nyika ichida isingadi, vatsvene vachakumbana. Nyika ichida isingadi, vatsvene vachaimba rwiyo rwakadzikinurwa. Nyika ichida isingadi, makuva vatsvene achazaruka. Nyika ichida isingadi, ichi chinoora chichafuka kusaora. Iyi nyika ichida isingadi, ichi chinofa chichafuka kusafa. Iyi nyika isingadi, shoko rokuti chirikadzi richatsakatika. Iyi nyika ichida isingadi, shoko rokuti nherera richatsakatika. Iyi nyika ichida isingadi, mazwi okuti zvirema nezvibibi acharova. Iyi nyika isingadi, mapofu achaonazve. Haasati apedza nesu. Kana azviita, ipapo anenge apedza. Zvazvino haasati. Bhaibheri ratiro achatambanudza ruoko rwake kutiunganidza kubva kumativi akasiyana siyana. Zvotsigirwa here nazvakazarurwa. Hongo. Revelation chapter 5. Nyorai verse 1 to 7. Haasati apedza newe. Haasati apedza neni. Nekuti ari kuona zvatichava. Unhu hwaSatani akupomera. Unhu hwaSatani kuramba achitiyeuchidza zvataiva. But tiri kuona kuti kuna Jesu asati apedza nesu. Kana Satani akasataita tunhu twake, apera kuva Satani. Unofanira kuramba ari musakadzi. Jesu oramba ari mununuri. Satani unofanira kuramba ari mudzvanyiriri. But Jesu ari musununguri. Satani unofanira kuramba ari mufuriri. But Jesu ari mubatsiri. Satani unofanira kuramba ari muparadzi.
but Jesu ari muponesi. Satani unofana kuramba ari mupomeri, but Jesu ari muregereri. Satani unofana kuramba achidzitira, but Jesu achivhenekera. Satani unofana kuramba ari mutambudzi, but Jesu ari musununguri. Satani mudzivaidzi, but Jesu mudzidzisi. Nekuti Jesu asati apedza nesu. Zvakazarurwa chapter 5 verse 1 to 7. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nenzwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe wakuru akati kwandiri, usachema hako, tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu 4 napakati pavakuru gwayana rimire, rakaita serakabayiwa, rine nyanga 9 nameso 9, iri mweya 9 yaMwari yakatumwa kunyika yose. Iro rikauya rikatora bhuku muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe. Zvino rakati ratora bhuku, zvisikwa zvipenyu 4 navakuru vana 20 navana vakawira pasi pamberi pegwayana. Mumwe nomumwe ano rudimbwa nendiro dzendarama dzakanga dzizere nezvinonhuhwira, iri minyengetero yavatsvene. Alright, mwana Mwari, tinotenda. So Bible riri kujekesa kuti tione kuti haasati apedza nesu. Hanzi panga pashayikwa muzaruri webhuku chakagonekwa naJohani kuchema, ende wakachema zvikuru. But Bible ndobva rati unozonzi Johani nyarara, nyarara Johani, kuna akakunda nyika. Ndiye Jesu ane kodzero, gwayana rakabayiwa kubva kumavambo. Haasati apedza nesu, nokuti chaakatanga haasati azadzisa. Johani nesu takafanana, tiri mukuungudza tichifungira kuti hapasisina kuponeswa kwedu. But pane good news mangwanani ano. Kuna akazarura bhuku ane kodzero. Muzaruri webhuku iri ndiye Jesu pauzima. Harina kuzarurwa naPeter, harina kuzarurwa naJohn, harina kuzarurwa naEnoki, harina kuzarurwa naElijah, harina kuzarurwa naMozisi, harina kuzarurwa naElisha. Rakazarurwa naJesu pauzima. Shamwari yedu inotinzwisa kupfuura hama. Ndiye musumuki kana vamwe vose dzambwende. Ndinomuziva kuti kana akasimuka hakuna unomuti gara pasi. Kana akatanga kutaura ndiani ungamisidzane naye. Nokuti ndiye mukundi nomukuriri. Dai asina kubuda muguva chiKristu dai chisingabhadhari. Ndinoparidza akambobatwa muguva, but nguva yakwana. Kudenga kunotumwa izwi, kunotumwa mutumwa. Enda unoti Jesu mukoma manu baba vanokudai. Ndinoparidza akaita kubuda muguva, kwete kuverera muguva. Ndinoparidza akambira paguva, akati kuguva kukunda koko kuripi. Ndinoparidza akasiya aita jira rokupeta. Okasiya peta jira sekadyiro kaita varume vechiJudha. Kapeturo kaakaita jira kaira kuti handisati ndapedza. Hanzi vaiti kana vachidya vane kapeturo kavaita jira.
sezvatunoita kana taenda kuhotel. Kasiro katinoita mautensils, mawaita anotoziva kuti munhu uyu asati apedza. Kapeterwo kakaitwa jira naJesu waingorakidza kuti handisati ndapedza. Kuzvipedza kwaJesu kutsamura gore mangwanani akanaka. Ouya panyika yakatukwa ari mukati mechadenga, amira mukati mechadenga. Rangu Bhaibheri rinoti kumira kwaJesu mukati mechadenga, akatarisa vagere panyika. Rega uone zvichaitika panyika. Ipapa panyika yakatukwa, ava vatsvene vakamira vakaonekwa naIsaya, hanzi vachidedzera kuti uyu ndiye Mwari woruponeso rwedu, watanga takamirira kwamakore mazhinji. Vamwe vachiita kutibuka kubuda mukati memarinda, vane miri mitsva, hanzi pashoma napashoma, tokumbana mukati mechadenga. Ipapo tori kutega rwiyo rwewakadzikinurwa, rusingagone kunzwiswa kana kuimbwa nengirozi, but runoimbwa koga nevakadzikinurwa, vanoziva pavakapfuura napo. Ndo panozonzi naZechariah Chapter 7, mubvunzo ngirozi ichibvunza ndivanani kwava, zvikanzi ava ndivo wakabva mukushungurudzwa nekutambudzwa. Iko zvino vamira pamberi paMwari. Mwari uyu haana nyadzi kuti anzi Mwari wavo, nokuti Mwari uyu une zvikuru zvaakaita mavari. Haasati apedza nesu kusvikira zuva raachazviita. Hama mudikamu, haasati apedza newe kusvikira azviita. Wanga wafungire here kuti hauchaponeseka? Wanga wafunge here kuti kudzika kwako mumatope ezvivi hazvichaita kuti ugoneke? Wanga waitwa sei nenyika iyi? Yanga yakusvitsa papi mukusuduruka kubva pana Mwari? Wanga wanzi kudii nevanhu? Wanga uri kunze here nevanhu? Haiwa, taipi yenyi munongouyo kuchechi kutidziisa isu tichaenda. Ndozvaunga waudzwa. Nyika yanga yechiti here waramwiwa newekutenda chiuya kuno tifare? Wanga wasudurudza here Mwari muupenyu hwako? Jesu haana zvaanga achareva here muupenyu hwako? I have good news for you. Where sin shouts, the cross thunders. Where sin deforms, the cross transforms. Where sin degrades, the cross upgrades. Where sin brings its lie and confuses us, the cross heralds its truth. Kuna Jesu ane hanya newe, ane hanya neni. Dai tamutendera apedza zvaari kuda mauri nemandiri. Dai tamupa mukana. Inzwa kamwanasikana, nyika ine tunhu twayo, nyika inokufurira, ende nyika inorwadzisa. To a point yekuti unoti kupedza nguva kuzvichengetedza nekuzvibata. Mutendere apedze newe. Inzwa kajaya, shamwari dzinenge dzine hanya newe dzakawandisa, dzinoti uya kuno tivaraidzane, chiuya tifare, kuchembera kunouya. Wosakadzwa, wopedzwa, woshungurudzwa, wosiiwa usina chimbiro chinoyemurika. Ndo zvinoita nyika. But kuna Jesu asati apedza newe. Jesu uyu anga achiti chiuya, dzoka zvemuruoko rwake, nekuti mukundi nemukuriri. Haungamupi here mukana? Nai baba, manga mafungira kuti mukaenda nenyika mombofara, mombopeperetswa nemhepo yemafaro? Nokuti kune shasha dzinofara dzichidedzera kuti kana ndirini faromita yangu inofanira kugara yakaguma. Faromita kuguma kuti gu, vachifara.
vakabuda nekugango, vakaenda kumuzinda, vakaenda kumbabvunhatu, vakaenda kumagarakuni, vakabuda nekuzvihuta, vachifara. Ndozvinoita nyika. Wanga wafungira kuti hauchagona kugashirika kuna Mwari? Kuna Jesu anoti chidzoka. Inzwai mai. Ameno kwamanga meendeswa nenyika. But kuna Haasati Apedza Neni. Kusvikira zvaitika mangwanani akanaka. Patichaverengwa paboka iri rinonzi ava ndivanani. Zvonzi ndivo. Haungadi here kuva paboka iro richanzi ndivo? Ndoda kukumbira Pastor Mutimwi vachiuya kuno mberi tichipedzisa nyaya yedu, toda kuti vatinamatire. Haasati Apedza Neni. Haasati Apedza newe. Simba matiri hamuna, but Jesu une simba iri. Hatingakutarisi uchitsakatika, hatingakutarisi uchirova, hatingakutarisi nyika ichikushungurudza yonokukanda unhu hwaSatani akakushandisa akakupedza anosundira uko. But kuna Jesu anotigashira zvatiri izvozvo, otipa simba idzva, otanga kufamba nesu, achitibetsera pakushayiwa kwedu simba. Mutendere apedzise zvaakatanga mauri, ndimutendere apedzise zvaakatanga mandiri, nekuti tiri kuda kuzova pamwe chete. Tichazivana vana vaMwari, tichadedzera taponeswa, are free at last, are saved by grace. Zvichaitika, zvichiri kuitika kuti iwewe neni tive paboka iroro. Zvichiri kuitika. Utano hwapera wakupeperetswa nemhepo. Guma guruva udzoke kuna Mwari wako. Pasisina chinoyamurika pauri, dzedzereka uchiuya kuna Mwari wako. Kuna Jesu kunodzokewa hama vadika, nokuti mutsa hausati wapfigwa. Rega kurera izwi iro rinobva kuna Satani sezvaita kuna Joshua. But Jesu ati iye chitsiga chakabvutwa muchoto, chakabvutwa chikadzimwa, kubaka kukapera, pisi yakasara ikararama. Ndo zvauri, ndo zvandiri. Uri dombo risina chimiro, but muvezi wedu ari kutida kudenga. Mutendere aveze zvaari kuda. Ari kuona muparidzi mauri, ari kuona mudzidzisi mauri, ari kuona muimbi nomuimbisi mauri, ari kuona munhu ane chipo chehospitality, ari kuona munhu ane chipo chereconciliation, ari kuona zvakanaka zvauri zviri mauri. Chimutendere apedzese, nekuti ari kutida kudenga. Pachafarwa wana vaMwari, pachafarwa kudenga. Dai tainzi pfungwa dzinenge dzichiri kuyeuka, patambopfuura napo, but anenge azvidzima. Taakutongoona kuti taako kudenga. Awa mazwi okuti tapinda yepanyika hapana, tapinda ichashanda kudenga, nekuti kunenge kukapindiwa. Tamo mazita amatsva, vana nhamo inesu, vana mupinyi wasotoka, vana homo yareruka, vana matinyanya, vana muchaneta, vana hezvo, vana urwo, aka, ichi, zvadzima. Mazita amatsva achatipa kodzero yekudya mashizha emuti weupenyu anorapa ndudzi. Iye Jesu ari pakati pedu. Tichaperekedza gwayana kwose kwarinoenda. Tabva panyika yakatukwa. Panogona kubvikika panyika ino yakatukwa kana kusangana nezvingasanganikwe neshamwari yaJesu panyika yakatukwa, but hazvidzivisi the great reunion.
chaari kutsvaka Jesu ndechekudzoka kwako nekudzoka kwangu mumaoko ake kuti apedzise zvaakatanga. Ndine boka iri revamwe vari kuti mufundisika pastor mutimwi wasati wanamata. Inini kai ndatonyatsoona kuti ndanga ndabva mumaoko make asati apedza neni. Ndipei mukana ndidzoke mumaoko make apedzese zvaari kuda mandiri nekuti denga ndiri kurida. Pane kwanga kwaendwa zveshuwa neniwo ndandabvuma kuti hazvichaita, but ndoda kukuudza kuti zvinoita. Kudzoka mumaoko omuiti wako, iye opedzesa zvaari kuda mauri, ndeo boka rekutanga. Vari peri vakadaro tisingapedze nguva, vasimuke netsoka dzavo vauye kuno mberi. Vari peri vakadaro ndo boka rekutanga randinorespekta, rinoti iro inini ndiri kunyatsoona kuti pane ndanga ndatobva zveshuwa, ameno zvakaitika ndanga ndabva mumaoko aMwari wangu, vandoda kudzoka mumaoko aMwari wangu, mumaoko omuiti wangu, apedzese zvaari kuda mandiri nekuti denga ndiri kurida. Ndo boka rekutanga. Vandokumbira kuti unosimuka pauri, ufamba netsoka dzako, ouya kuno mberi. Iyi hainyadzisi, ishoko rakanaka kwauri. Muchiimbisa 97 pasi pasi, ndo boka rekutanga randinorespekta iroro. Revakadaro vamwe vakamboshumira, vamwe vanga vasina kumboshumira, but mukana watiri kupanana. Simuka netsoka dzako, ufambe uye kuno mberi. Jesu aponesa iro shoko. Vachiri pere vakagara, achiri pere umwe ari kutarisa upenyu hwake, ari kuti mangwananano ndiri kuona zvandiri Mwari, pedzesai mandiri nekuti hamusati mapedza neni. Chifamba uye kuno mberi. Hautauri kwawanga wawa nezvawakaita, no. Kudzoka mumaoko omuiti wako, dzoka mumaoko omuiti wako, dzoka apedzese zvaakatanga. Chidzoka kamudikako, kunodzokewa kuna Mwari. Dzoka mumaoko aMesiyasi, dzoka muruoko rwomusiki, dzoka kuchanzi nhasi, dzoka mutsa usati wapfigwa, dzoka kani mudikamu. Mutsa unopfigwa, nyasha dzakarembera nhasi, mangwana kuseri kwacho kune hasha. Ndekuna Jesu kunodzokewa, ndekuna Jesu kunowiwa, ndekuna Jesu muregereri wezvivi. Famba uye kuna Jesu. Chiuya kuna Jesu. Ndanzwa kunakisa pamusoro paJesu anoponesa. Chiuya kamudikamu. Wotsakatika here, worova here. Chimiro cha Kristu chotsakatika here. Jesu anga achikuda mangwananano, hana iri kurova nyadzi dziripo nezvandakaita nekwandakasvika. Vanhu vachati kudiko kana ndikaenda mberi kunonamatirwa, vanhu havazoseka. Vanhu ndo vanogona kuseka, vanhu ndo vanogona kutaura, but kudenga kune nhaurwa yakanaka. Uye kuna Mwari wako, famba uye kune vamwe. Chifamba rwiyo urwu rwerukuriro kuna Jesu anoponesa. Mudikamu, pakupedzisira sangano panodaro pane vanoti ndirimo munzira mufundisi, dai Mwari akaramba achindishanda kusvikira kuda kwake kwazadzikisika, ngaaramba achindishanda. Pano nepapo
ndinogona kuputsa ndapingirishwa, meso angu aona madzerere. Jesu ngaandipe simba. Jesu ngaandipe simba. Ndirambe ndiripo munzira iyi. Hazvinei kuti chauya chi, ngaandipe simba rekuramba ndichinanavira chakawanzika chokunamata. Simuka netsoka dzako pauri ipapo. Toda kuzonopa pastor mukana. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga, muponesi wedu Jesu, Mwari mweya mutsvene, mudzikinuri wavatadzi, toda kuuya pamberi penyu zvakare panguva dzino. Tinokutendai nekutaura nesu, tinokutendai nekuswedera pedyo nesu, tinokutendai nekutishanyira kwamaita zuva ranhasi, tinokutendai nekutirera, tigokutendai nekutirwira kubva muhondo zhinji dzaitsvaga kutiparadza. Panguva dzino dzezuva ranhasi, toda kukutendai nemutauri wamatitumira. Muropafadzei pakushanda nemi kwaaita, mutungamirirei, mumuitire zvakanaka. Toda kukutendai neshoko rabuda kubva kwamuri, muchitsvaga kutiponesa. Panguva dzino Mwari, tauya pamberi penyu sevana venyu. Tinoziva nzira dzatanga tatora, madecisions anga aitwa, uye kuperera kwevana venyu pamberi penyu. Pane vauya kuno mberi pakudaidza kwenyu, vauya kuzozvipira kwamuri. Munoziva kupumhuka kwavo, munoziva nzira dzavanga vatora. Mwari, vagamuchirei, munyore mazita avo pamunonyora vatsvene. Vamira pamberi pedu sekunge vamira pamberi pavanhu, asi vauya kuzozviratidza kwamuri, Mwari anoponesa. Chivagamuchirai muvaponese. Shandai pavari kusvika vaponeswa, mazita avo anyorwa pane avanoera. Toda kukutendai nesangano rasimuka. Tinotenda neshoko ramataura ratisumudza. Taakuisa upenyu hwedu Mwari mukati meruoko rwenyu. Tikomborerei, mutiitire zvakanaka. Kupumhuka kwedu Mwari, vamwe tanga tazvipira kunofa, vamwe tanga taakusvika pachimiro even chekuzvisungirira, tichifungidzira kuti Mwari hamuchimo mukati meupenyu hwedu. Asi toda kukutendai kuti hamusati mapedza nesu. Shandai patiri tidzokere mudanga renyu. Bvisai pfungwa yekuzviuraya, bvisai pfungwa yekuzviparadza, bvisai pfungwa yekuzviramwa, mubvise pfungwa yekurashika yanga yadyarwa nadhiabhurosi muruoko rwedu uye muupenyu hwedu. Toda kudzokera mukati meruoko rwenyu, mushande patiri kusvika taponeswa. Takafunga kuti taakusemesa, tikafunga kuti tarashika zvokuenda kure nemi, asi tinotenda nekuti matitevera uye mukatiwana. Chitiponesai, shandai patiri kusvikira taita kuda kwenyu. Musatitendera kuva nerugare, asi tipei pfungwa dzinokutsvagai mazuva ose. Maita enyu Mwari, tipei kunzwisisa kuti nyika ino haitide. Satani haatifarire, anotishuvira kutiparadza, asi nekuti imi mune rudo rukuru, matitsvaga zvakare zuva ranhasi. Chitikomborerai, mutiitire zvakanaka. Vamwe vanokutsvagai kokutanga muupenyu hwavo, vagamuchirei, muvaite vana venyu. Vamwe vanodzokera muruoko rwenyu kubva pakupumhuka, vagamuchirei, muvaita vana venyu. Vamwe tinotsvaga simba rekusimbiswa kumira kwedu padombo iri, tiitirei zvakanaka zuva ranhasi Mwari. Zuva iri rirangarirwe munhoroondo dzeupenyu hwedu, kuti Mwari wakatishanyira akatiitira zvakanaka. Toda kusangana nemi that great reunion day, maakuponesa vakaita kuda kwenyu panyika ino. Nekuti imi munovimbisa vose vakakugamuchirai, makavapa simba kuti vadanwe kunzi vana venyu. Maita enyu Mwari nekutigamuchira.
chitiregererai kutadza kwedu, bvisai pfungwa dzekuparara dziri matiri, tigamuchirei mukati menyasha dzenyu, tipinzei mudanga renyu iro riya rinopindwa nevanoponeswa. Tinoshuwa kuenda kumusha. Ivai nesu patakupedza sevhisi ino, mutikomborere mazita edu asabuda mukati meruoko rwenyu. Tinotenda muzita raJesu tinonamata. Amen. Nafamba kure kumusha tenzi ndotoka, ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka, ndopinduka nemasodzi tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka, rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka, kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka, mundisambidze ndichene tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokudza Jesu nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasamange maropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enyenye, vakarawira mzita raJesu, vamwe vavo vachiri vaduku, vakanzwa tsitsi dzake maropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasangane maropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, maropa enyenye, avo vakanzwa zvemadamudzo, Jesu akava parunyararo, kuzorora mumwoyo nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, vasamane nemaropa enyenye, vari kupinda muJerusalema ja, nemaropa enyenye,
Jesu wakanakukana kwakanaka wachafanana narini nemaropa enyenye walikupinda mu Jerusalema ja iwo wasamba nemaropa enyenye walikupinda mu Jerusalema ja nemaropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa chesejapera ruvaro jenarini emaropa enyenye walikupinda mu Jerusalema ja iwo wasangane maropa enyenye walikupinda mu Jerusalema ja iwo maropa enyenye walikupinda mu Jerusalema ja sambane maropa enyenye iwo walikupinda mu Jerusalema ja maropa enyenye maropa enyenye basambwa